Tom. Wakazoti tiko nedzive redu riya. Kana kwanisa kugqokela toilet. Ayo shayi. Mukunwa mtwele. Mukunwa. Saka wakazoti chine nedzive redu riya. Kwandipuka magwava. Awe. Makuti mapedza mega magwava acho. Zvinozobuda. Aupa mbecho wako wakamira. Mashura. Ndena ngari mtoilet. Ndena ngari mtoilet. Ifruko lakela. Ugqokelela. Waiko munoita zvokuti ndingaziva kuti munhu apinda munhu apesera kune toilet asina flasha ndiani. Amen, ina ndambopinda mutoilet. Unopenga inewo. Saka muri kuti hamuzivi kuti apinda mutoilet akasiyana. Mimi makutoita zvokutoronda vanhu mutoilet. Uy. Saka makutoita zvokutondironda manje mutoilet zvichingobuda makutopinda. Ndozvamakutoita. Ini Pamba penyu ndoziva but hamuite zvokundironda kamutoilet. Kana maona pana flasha mimi. Pane mvura. Last week ukuna mutake something mas. Sara ndinopera chekoko stupid man. Pamba pangu iri panosera ngonzi. Ndoma kutoita stress yekuti bukanda. Ndokuzorera mari yako ndoda kupa notice. Ndenda munoflasha mimi. Sindikanganisa panapa. Iyana handizvifariri zvinoitwa pamba panapa. Unogumbura.